what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Taigara mumako Zimbabwe, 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 manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe. Vakomana vasikana Zimbabwe, magorila makomo Zimbabwe, manya dakabatesa nhasi tiri kukesera kunzvimbo yemarondera Mashonaland East Province, uko kwatiri kugara pasi tichitaura nerimwe gamba rehondo yerusununguko. Sekuona kwamuri kuita pachirongwa The Forgotten Veterans, tiri kufamba kunzvimbo dzakasiyana siyana atingatiwo mativi mana enyika, uko kwatiri kusangana nemagamba ehondo yerusununguko vachisiyawo vataura nhoroondo yavo. Nekudaro zvakare kwatiri kufamba ikoko tiri kusanganawo nevabereki vana Mujibha, vana Chimbwido, vari kutipawo nhoroondo rebasa guru ravakaita sekuziva kwenyu kuti hondo ibudirire, kuti hondo irambe ichienderera mberi, kuti muvengi akundwe. Vabereki vana Mujibha nana Chimbwido vaishanda vese pamwe nemagandanga vana Mukoma, vaidaidzwa zvakare naSmith nehurumende yake kuti materrorists. Sekutaura kwandaita kuti tauya kuno kwaKesare kunzvimbo yemarondera uko kwatati regai titaure nerimwe gamba tinzwewo nhoroondo yaro kuti rakafamba sei muhondo yechimurenga, kuti tiwane rugare rwatinarwo pazuva ranhasi. Baba, makadizvenyu? Makachimboi? Aiwa, tinotenda isu ameno kuno. Ndakuno kurenani. Nayo mvura yakaipa mvura yacho. Zvinoenda kupa mukana wokurima here, unoti kwatangobva marondera chete kwayangomvura chete? Iye zvino takukohwa. Alright, kuti hati iri kutipa mukana wokukohwa. Handiti kuno kumunorima chii baba? Ndorima bhinzi, chibage nefodya. Okay. Chamunonyanya pazvinhu zvese izvi chamunonyanya kuti handiregere kurima season chibage. Okay. Alright. Handiti. Aya, pakanaka. Regai tidaiso baba, ndoziva kuti kuno kundakuona kuti kwakuma plus. Handiti. Murume wandikutaura naye toda kumudzosera paudiki hwake. Handiti. Akazvarirwa kupi mukomana uyu? Ini ndakazvarirwa kumazowe. Okay. Side roGlendale. Ndakakurira ko baba wangu anga ari makanika. Aikadzira mota. Baba wangu vakazonanga kuDarwin. Kwavanova ndokwavakavaka musha wavo. Inini ndinoyera. Mutupo wangu Soko ana Mukanya, makwira miti. Tasangana ana Mukanya. Right. Ana mudya zvokuba. Yes, mahomu. Saka tiriko 1973 muna December. Takaona magandanga achiuya, auya magandanga akati ndo vamwe vedu kava ndokujoina vanhu vaya. Komaigomhanyira kuti ndo vamwe vedu, mamaziva sei kuti ndo vamwe vedu? Nyika inei yanga yaipa. Ndokusaka takaenda. Vanhu vakanditora vainzi Abel Mabhunu, anga ari komanda, ndobva ndapinda musection yake ndisina kutrainwa. Okay. Ndakapuhwa pfuti. Takananga kunonzi kuSendalbert. Takarwisana nevarungu muCentenary. Takabva ipapo takauya muSendalbert chaimo. Takagara muSendalbert
takaitwa surprise attack, tanga tarara tichifamba. Mamatoni zita regondo. Iye ndanga ndatowana rokuti Chris Zulu. Chris Zulu. Tanga tarara tichifamba kusaka munhu wese anga ane hope. Ndokubva takukodzera pai varungu vakauya vakatanga kuridza pfuti takadzorera. Asi hatizivi kuti takauraya varungu vangani. Okay. Ndobva battle riri rapera ndokunanga kunonzi kumukumbura. Tanga tisisina mabara ndobva taenda kumukumbura. Ndokuenda kunotora mabara ndokudzoka. Makanotora kupi mabara? Mabara aigara pane patakanga tasiya tafushira taifushira. Okay. Ataiti matidze. Okay. Taifushira. Kana mabara edu apera tinofukunura ipapo. Alright. Toloda magazini edu. Totanga kuningirika kutsvagana nevarungu. Right. Zvadaro ndati 1973 ndokubva ndanzina angari MO andichatondere zita rake. Angari MO zvakanzi uyu ngamboenda kupi? Ngamboenda kuMozambique. Abva aenda kupi kutraining. Ndobva ndasarudzwa pai ndobva ndaenda kuMozambique. Ndasvika kuMozambique ndobva taenda kunonzi kuChifombo. Tasvika kuChifombo ndokutakurwa nemarori kubva kuChifombo ndokuenda kwanga kune prazi yainzi yedu. Tagara ikoko kwakazouya marori akatitakura takaenda kuTanzania paMugagau. Tiri paMugagau panga pana Perenzi Shiri na vice president wedu uyu Chiwenga. Takatrainwa ndanga ndiri mukambani C yainzi Dubula. Angari barake commander wedu ndatomukangano. Right. Takatrainwa 1974 tiri patini ndo patakapinda muDitant. 1974, 75, 76 tiri muDitant. Kwakauya Ndavaningi Stole ye Comrade Joshua Nkomo na yainzano vamwe chandichavasivi. Right, zvadaro zvakanzi tabatana hapasina ningi mabhodha akuita seakuvhurwa. Saka takagara asi kwanga kune nzara madzangu. Takagara kusvikira kwazouya marori akatitakura kutiendesa kuDar es Salaam. Tasvika kuDar es Salaam takapinda mushipi yakarara yakamira nokusaziva kuti iri kufambira kwati haizi. Yakarara yakamira shipi. Takanga tiri about 700 vanga vari mushipi imomo. Ndokuzotanga kufamba kwatochena. Famba ne 700 macomrades nemadoji. Pane motokari dzainzi madoji nedzimwe motokari futi about 2. Ndokurara tichifamba ndofika takaita it must be 3 days tiri munzira tichiuya kuBeira. Tasvika kuBeira takaburutswa kuBeira. Mushipi mune kwakaburukamo pane kuti kunenge kuchiita zvainenge chiita zvigurira kwainenge chiita unoita mazuva
uchingoningirika uchidedera so Alright, yeah. ndobva tazitakurwa ndobva taenda kuchimoyo tasvika kuchimoyo ndokubva taiswa masections inini ndo pandakapromotwa kuitwa member general staff pamwe chete nana Ninga nana Chiwenga na Perenzi Shiri angari provincial commander uyo anenge angari twice wake ndokubva taenda kumaoperations kwatakaenda takaenda inini ndakadeployiwa kwainzi kuChikwekwete kuChikwekwete ndanga ndinana Joseph Chishiri nevamwe vacho handichavatondere vamwe vakafa takaoperata tiri muno Mazimunyo nomamutambaro ndokubva ndakaita almost 1 year ndiri mwana Mutambara nengewe ndimere makakaita chikwata chekutanga kusvika Mazimunya kana kuti kwanga kuine zvimwe zvakanga zvambowemo takanga tiriso kutanga nokuti ipapa pamba nomumwe anga ane rengi yakati kuririrei asi achiuya takamuti sisi chef situation haisati yakubvuma kuti mupinde mukati hamuiti zvakanzi aiwa ndofanira kupinda chete ndozvatakaronga ningi kuhigh command ndakati hazvikwanise kuti mupinde situation inotozoita worse hanzi handiri kupinda chete apinda ainzi Soul Sadza okay kana makambonzwa yes ainzi Soul Sadza ndokubva apinda varongo vakauya baba kuzoreinforsa kana kuti tivaida kubata kana kuti vaida kuita sei hatichaziva kubata Soul Sadza iye akapinda ainetei muvanhu mapindiro akaitawo mapindiro ake tanganopfuteke nezvese nebhandiriya rake rakapinda saka situation yakatova tense kudarika zvayakanga iri nokuda kuti vanga vanzonzi kwapinda chii munhu mukuru futi dzakarira pakafiwa baba pakafiwa Mazimunya imomo ya nokuti pakabuda vanhu vangani pakabuda 2-3 unofanira kuva ndo akabuda ipapo kana singakanganisi Soul Sadza apfurwa hamene kuti vakamuziva here kuti ndiye vakamutakura here kana kuti havana asi anofanira kuva akazovigwa nevanhu mumisha moyamo right ndobva ndazonzi dzokera kuriye ndakubva kuChikwekwete ndobva ndaenda kuChimoyo ndichisvika kuChimoyo zvakanzi chiendai kuGaza kwanga kuna mumwe angari welogistics anga ashaya ndobva ndaenda ikoko mugomo rainzi Chiromwe kana makamboenda kuGaza tichipinda muGaza taiyambuka nomumabhakuni ataiti mabhakuni zvima antipersonal zvavaiteya pasi tapinda tokupinda munenge tichienda ikoko ndakafunga ndichiti tinoenda kunoguta sezvataita kupi kuno kwana Zimunya nana Mutambara tichisvikako kwanga kusina chinhu chokudya taidya dzainzi pane tumatamba tumwe tuduku so twavaitsemura voyanika ndo changa chechikafu chedu pangu sina sadza right takagara imomo paiweya varungu vanga vane mabhiza
vaipinda handizi kuti vaiuya nokupupu because patainwa mvura pampasara pano mvura yanga iri nzvimbo imwe chete yekuti tairwira nzvimbo yekuti tinwewo mvura vakatitangira taitadza kuinwa takavatangira vaitadza kuinwa vaiva vano mabhiza saka munhu ari pabhiza anga asinganetse kuuraya munhu anobhiza waingopfuura bhiza romutsitsira then wopedzisa ndagara muchiromwe takaita mabattles akati kuti tiri muchiromwe pakazouya mahelicopter aibva kusouth africa anga akawanda ndofunga vaireinforsa ava varungu vaivaya from there ndakatondokutaura mabattles acho ndoatoda kutonzwa iwayo ndo pane nhoroondo yacho ipapo right tabva ikoko kwanga kune yainzi sector 2 sector 2 inanga ndiri sectorial ningi logistic taenda musector 2 pane battle rakaitika pane battle rakaitika ipapo pakauya mahelicopters nedzimwe ndege dzatakaona panike dzaibva kusouth africa dzakasvika dzakabhomba mukana chaiwo chaiwo wokuti uridze pfuti wakashayika waingoridzo zvezvokuti uwane mabudiro mubattlefield waiti wabuda wotoenda kugp yamunenge mataurirana gp yanga iri gathering point kana chiti gp gathering point ndokwawaenda kunoona kuti tasara vangani vafa vangani mozodzokera kupapaipai pamwe varungu vanga singanhonge vanhu vaivai vaingosiya vakadaro pamwe vaingotora pfuti vosiya vakadaro ndopavakanga vakuita masikuzapo vamwe vedu vamwe vacho vaikepichwa vanga masikuzapo vakushandisa pfuti dzedu zvokuti vakanga vakuvhiringidza kuziva kuti comrade ndoupi asiri comrade because pfuti dzanga dzakafanana tichitaura zvinhu zvakafanana kuti hatidye derere kuti hatidye derere taida kuratidza mutsauko wemasikuzapo nesu kuti vanhu vakasvika vakabikirwa derere vakadya woziva kuti aya masikuzapo ava vakauya vanotaura kuti isa hatidye izvi tsvagai kana muboora kana zvimwe muriwo kuti tidyise sadza zvadaro ndokubva angari provincial commander wedu angari ari kudarweni izvozvi ari mupenyu right ndokubva tazosvika ndakungoti dambu handete but ndatouya kapana chekudamburira kana kusvika manheru tiri pano right zvadaro ndokubva ndadainzwa futi kuenda kunenge kumaputu ndobva taenda kumaputu kuya hapana nezvatanga tadainzirwa ndokuti ini kuti ndigare mutauni inini zvangu handizvikoni ndakudzokera kupi kubattlefield on my way tichienda takudzokera takapinda mubattle takusvika pamabhakuni tangoti gumbo rimwe chete kumabhakuni nokuti maiti makaridzirwa pfuti mamabhakuni mairasana zvokuti munhu waimhanya uchitsika mabhakuni pawaenda unotora kneeling position waisvikotora pamusoro pebhakuni wobva wadamburwa makumbo ese aya pakaita almost about 30 minutes pakauya ndege takaretrita takadzokera futi mumozambique ndobva tatsvaga futi imwe way yekuti tipinde nayo
yowe tipite vanga varuka kubhodha kwese vanga varuka zvokuti panga pakutoti kuti tikwanise kupinda kutoridza pfuti maridziro acho epfuti waikwanisa kuridza but hawaikwanisa kupinda nokuti mamwe nemabhakuni anga akadyarwa pese pese ivo vanga vari kusina mabhakuni isisi takamirawo kusina manenge but it was tough kuti zvanga zvakati omei comrade tadaro ndobva ndazodainzwa futi ndobva ndaenda kunonzi kudoroi kana makamboinzwa padoroi vana vakanga vakufa 15 12 pazuva reason yekuti vafe kwanga kuno matekenya 1 chikafu chaiti chakauya makamarada vanga vasingape vana vachikafu vaitora chikafu cheche vakuita chavo chokufidha hama dzavo ndobva ndaenda kudoroi vachipa 12 15 ndosvika kugara padoroi tagara padoroi plus vanga vakaunganidzwa nzvimbo imwe chete ndobva ndati nini vanhu ngavaite se vanhu ngavauye kuparedi vanhu vauya kuparedi ndokuvagovera kuti battalion yakati endai kwakati battalion yakati endai kwakati battalion yakati endai kwakati kuitira kuti tisuduruka patakadaro kufa kwakanga kwakamuka kwakushoma ndobva ndagarapo ndobva ndazonzi nini chidzokera kupi chienda kutete ndobva ndaenda kutete ndiri kutete ndakaita director wetraining ndanga ndina ainzi Agiri Chaminuka ndiye wandaishanda naye ndanga ari deputy wangu takatraina vanhu ikoko ndakazopinda futi nokunehanda yainzi nehanda Darwen kubva muDarwen mukuendawo kukwese nokuku yainzi nehanda sector ndakagara imomo kwakaitika mabattles akati kuti ndingati mabattles atakaita munehanda pano surprise attack yatakaitwa pakasara macomrades 2 takabvapo takaenda kunonzi kuchadereka sadza richiuya pfudzi dzichitanga kurira hatina kukwanisa kudya pakafa ana mujibha aisinga vanenge 5 pamba nemukomana nevakadzi 3 4 ndobva taretreata asi takaurayawo akuuraya pakafiwa tabva papo ndobva tauya kuno kumusoro kuno kwanenge kudotito tasvika kudotito takasvika kumapurazi aripo mapurazi angari mudhuze kunaruya taigara munaruya mudhuze murukova imomo takasapuraizwa futi takatidzirwa kuti novarungu asi takadzorera takaurayawo asi hatina kuzoti kwakafa vangani ndofunga makatasa mubhuku reform 2 book 2 munondoona ndirimo ndakaisa futi yangu apa panapa zvinhu zvandinda kungoti
pa vamugabe vakanga vari secretary takavachinja pachimoyo kuti vabve pausecretary vaite president. Ndo pamunondoona ndiri mubook 2 pamba nemember dzegeneral staff high command ndetika right. Skana anga ari musope kusaka kurova kwavakaita dwit vakafunga kuti pamwe muchina. Okay. Zvavakafunga dwit aimhanyira kuandy air achiseka defense but it was too late. Bombo kwakaitwa dwit ndobva vaenda ndobva vakanda mukwende paandy air. Vakomana changu vakagara paandy air vese vakabva vaparara. Rega ndiudzosei kumashure mchana. Right. Tidzokere kwaZimunya. Sekutaura kwamaita kuti ndimi makanga muri chikwata chekutanga kusvika imomo. Makasvika kuPovo kana muchiri kurangana makasvika makaswita sei uye zvakare tinonzwa kuti kazhinji maiti mukasvika kunzvimbo idzodzo maisvika kumasvikiro. Ipapo makapafambisa sei? Right. Aisaona. Right. Kumasvikiro ndokwaitangwa musati maita zvimwe zvese. Maenda kumasvikiro nasabhuku wedunhu iroro. Mosviko vataura kuti tisapinda muno. Svikiro kuenda kusvikiro ranga riri guru anga ari uyu ningu yakamboita minister wei uyu nzano ndarikanga nostarike but akamboita minister aigara kumakomo kusango aipfeka mhapa so. Svikiro raikutaurirai kuti mauya munomu maenda kunoisa fodya pasi and every morning muchimuka maienda moisa fodya pasi moomberera motanga zvenyu kuningirikina. Tiri muhondo waiti wakaona zvipungu zvichiuya ndo chokwadi ichocho ndoda kuti muchichengeta. Waiti wakaona zvipungu zvichiuya zvichiseka pamuri zvichiti ko zvichienda mudenga ko zvichienda mudenga zvaireva kuti garai makagadzirira kuri kuuya hondo ende yaimboita 2 days ende yaimboita nguva waiona mahelicopters asvika mototanga kutoredzerana pfuti. Mototanga kutoredzerana pfuti. Reason yekuenda kunoona sabhuku yanga iri yekuti azive kuti ndine vanhu vari mupi mudunhu mangu. Ndiye munhu aikwanisa kutsvaga vana vechidiki vaizoorganiza kuti endai kwaanhingi nekwaanhingi iwe ndiwe uchange uri chii iwe ndiwe uchange uri chii vachitungamirira kuti vigira sadza kumaposto kwatakanga tiri. Maposto kwataigara and ndo vaiziva mujibha wese aiziva kuti nhasi macomrades ari pakati nhasi ari pakati kamida macomrades endai pakati ndo vaiziva vanga vane information. Ndingangoti ndanga ari macomrades makuru vanhu ivava ndaiva ari macomrades makuru because ndo vaifamba vasina pfuti vachifamba vachienda kunoita reconnaissance vouya kutaura kuti kune vanenge vakagara pakati kune zvakadai kune mapurveya ari pakati kune maauxiliary ari pakati. Imimi kana muchida vanyanya kuita padhuze maikwanisa kuenda kunoridzirana navo pfuti. Sa imi muri maZimunya
pane here pamunoti muchirangarira kuti takatengeswa naningi endi zvinhu zvakazoitika? tiri mazumunya vatengesi vanga varimo but hawaimuziva kuti ndinhingi nokuti aiuya samujibha usviko kuonai pamakagara nemaposta enyu kana painzi ipai vanhu sadza aikwanisa kumhanya nemaposta achipa sadza waona kuti pane 1 2 3 4 5 maposta makomrades aripo makomrades akadai woenda kunoinfoma varungu kuti kune vanhu vakadai varungu vorongowo strategy dzavo dzokuuya nadzo vakagara sei wotaurirwa kunzi vakagara vakadai commanding post yavo iri pakati. Ndopanda kuti masurprise attack amaitwa anoratidza kuti information yakanga yafamba kuti pakati paitenge patoita mutengesi nekuti varungu havairota kuti pane munhingi havaingofamba chete kungofamba musango kungari kutsvaga dzuro vaitofamba vane information yekuti kwakati kwakaonekwa macomrades vari panzvimbo yakati ndio information yaienda nemutengesi. Ndikura kuti imimi muri mazumunya hamuna makazombobata muchiti iwewe ndowatengesa? Vanhu varimo vaibatwa asi vairohwa zvisizvo zvokuuraya vairohwa zvokurangwa zviya zviya zvokuti kuzotengesa futi pangwati wandei vatengesi vaitengesa stereki idhariwe nekuti ndokwayakatanga nako vanga vasingazivi kuti zvii zviri kuitika ndokwangwazara vatengesi auko vaitengesa zveshuwa avaitengesa mumwe akazosvika pakuurayiwa akaurayiwa akaita kupfurwa atengesa bhesi iroro pakafa about 8 macomrades. Mati uko vatengesa vanga wanda nekuti ndokwakatanga hondo, tingati ndizvo here zvakaita kuti vanhu vade kutengesa vanhu vakanga vaine zvimwe zvikonzero? Zvikonzero ndezvokudai vanhu ava vakanga vaakutengesa ndakatozozvidiscover later kuti vainyepera munhu kuti mutengesi iye akanzwa kunzi ndanzi ndiri mutengesi aitotiza ina anogara mukamba yemasoja kuti ararame vaikuita zvedu zvechibhoyi zvekuitirana makuhwa izvi saka aitiza woenda anogara mukembe yemasoja. So tichitarisa kwese kwamakafamba panguva iyoyo, hondo yamunoti mimi makasurvivor yakatanga sei musi iyoyo and chii chakaitika? Right, ndakanga tiri kuGaza, ndanga ndina uyu anonzi Matengo anga ari a very good fighter. Matengo ari paikafa takanga takagara muchiromwe taigara miti yainzi misimbiti kana makamboenda uku yainzi misimbiti wanga uri muti wokuti wakaudziya wakabatidza moto wakaudziya wakaendwa noutsi unodhakwa nawo nanhasi iriko. Unokudhaka. Right, tiri pamusoro pegomo muchiromwe, tiri muchiromwe kwakauya varungu vakakomberedza gomo iro rakakura vakakomberedza gomo ndokuuya kuti nditi pamba nemutengesi haidhawati vakauya vakakomberedza gomo aingozi achiti kuti munogara macomrades ndo pakasumuka mahelicopters kubva musouth nedzakabva uku
I think takaita almost 1.5 hours dzichirira pfuti kusvikira mamwe macomrades edc apedwa nemabara vakakepswa vakaita masikuzi apo vanengati vakafa ipapo nokuti mawiri akaita ndege dzakaridzirwa dzakabva nokukuku ndobva dzasumuka ndobva dzaenda mudenga vanga vari uku ndobva varidzira dzaibva nokukuku ndobva dzasumuka kuenda mudenga ndipo pakarohwa about 2-3 mahelicopters ndobva vakaretreata varungu ndobva vakaretreata varungu vanga vari uku vakadzokera uku vanga vari uku vakadzokera uku mabuda sei ipapo panga pakasununguka kubuda nokuda kwokuti varungu vanga vaita sevanga varetreata pamba pakasununguka kubuda but muhondo haubude somabudira unoita mumba unoendawo uri pa low position yokuti wakaita straight you can be shot. kune nzvimbo yemataura yamaiti maererano nematamba ndo muchirongwe imomo kugaza sadza rakazotanga kuuya zvaita hatina mbobva tadya sadza for 2 years taidya yainzi nyoroti naizvozvo ndipo kana makaenda kwezvozvizvi munozwana zviriko for 2 years hatina kumbobva tadya sadza taiuraya mombe ndo yavaiti nyoroti ndo yaibikwa uku youya todya takararama nenyama for 2 years pasina sadza akuwanikwe chibage akuwanikwe hupfu panguva iyo vanhu vanga vamumakipi ndichitanga kupindamo svika chef moya ndakati tawe akanzi alright garai apa togara tione kwauya nyama tobva ndagara ndifa kuti pangu chauya sadza ndogara nyama yatogwamba ndakati nei assistant wangu endati vabvunza kuti kosadza rachiri kupi vanza chef kuno hakuna sadza iyo ndotori sadza redu takadya nyama yo for 2 years kusvikira hondo yapera 79. mombe dzakanga dziri dzevarungu kana kuti dzanga dziri dzevanhu vaigara kwana gezanuko mombe dzedze vanhu vanga vangosiya mombe dzaita sevatiza mombe dzavo mombe dze dzanga dzangowa mhukowo dzomusango saka isisi tanga tangotuma vana vaenda kunouraya chi mombe dzeuya nenyama ndiyo tobikirwa ndiyo todya hamuna kukwanisa kumbonosvika ukipi muchitaura nevabereki paifambiswa sei kune vataituma kuenda kukipi but still sadza kwanga kusina kwanga kusina munhu wanga kuti akawana tushomanana otuningirikira kana kuti vakawana kana wekuti vanhu vai vabude mukipi aikwanisa kungoegiroka sadza kadiki diki but in for the past 2 years handina mbobva ndadya sadza kusvikira taenda mumasample point yaigutisa yaita sei nyama mazuva ekutanga ndichitanga kuidya yainditisa mudumbu kusvikira dumbu rangu rajaira kudya nyama yega yega isina chimwe chinhu waidya nyama yekusvikira dumbu razara ogara nana matengo ava vaidyawo nyama iyo imwe chete iyo musi wamakagadza the late president Robert Mugabe muchiri kuurangarira tanzwa muchitaura nyaya yekuti munhu akatotorwa picture iri mubhuku rehistory yekusecondary school yes mubhuku 2 titsanangurire zvakaitika musiwo
musvivoyo kwakanga kuna iyeyu shefu wedu ava vanenge vanga varipo kana ndisingakanganisi iva munangagwa vanga varipo nani atongogara ngavherivhere anenge anga asati vakauya vachibva kumaputo vasvika saka tanga tatowirirana kuti ngavachiita chii hatingagari nenzvimbo isina nhingi mutungamiriri ava shefu ava vapanduka ava vastole vanga vapanduka nokuti tiri kuzambia kwakapfurwa vana stori handide zvangu kuitaura ine mazipura mukati bata pasiri kubuda matotaura matovi papo jamba ipapo kwakapfurwa vana kuzambia vapfurwa vana kuzambia kuti vazobva vastore kwakapfurwa vana kuzambia vapfurwa vana kuzambia ndobva zvanzi uyai muone vana vaita sei vapfurwa vakatiwa handikwanise kuuya ikoko handiri kuenda kuamerica kuno mwana wangu ari kutemwa nomusoro vadaro ndobva vaenda vadzoka saka chendai munoona chi vana vari munhenge vari kumochari vakapfurwa vasvikako instead yekuti vafugire kumusoro vakafugura kumakumbo ndokwa vakafugura vachitarisa kumakumbo ungaone chi andonongoona makumbo emunhu kumusoro ndokwa unoona kuti munhu ndopatakazotora president ava nhingi vamugabe kuvaisa pachigaro kuti vachiita mutungamiriri webato rezanu PF ndakanga ndiripo nayashefa vanga varipo anachiwenga vanenge vanga varipo futi ava naperenzi shiri so mabara aipinda sei ndanzwa muchiti pane vamwe vakambopererwa nemabara mukazonatora panzvimbo yamune makachengetedza aiuya sei kuti muzono mabara aiuya kune vasikana vaitakura mabara vaibva nawo kuchifombo vamwe vaisiya kuno kubhodha uku vokubhodha uku votora vouya nawo votitsvaga tanga tine password vouya nawo vasvika nawo votipa mabara edu isisi tisi taiziva pataenda kunoita sei kunoisa kunoafushira ekuti kana chinge tapererwa namabara taenda notora pa ipapo kwainzi tayati kumatidzi vaiuya nevasikana muchitarisa mhiko dzemasvikiro enzvimbo dzamakafamba kwana Zimunya nekwamakazoenda mhiko dzakanga dziriko kwanga kwainzi munhu haufaniri kurara nemukadzi chakanga chiri chokwadi nokuti kana makatarisai zvinezvi vanhu vanonzi vari kuenda kutamba bhora kunhingi kuaustralia vanoenda kwavanoti kucamping kuita sei kuti vasasangane nevakadzi pakazoita imwe mhiko futi yokuti yomutsauko wemasikuzapo nesu nemapuruvheya yokuti muzive kuti vadarika pana pamapuruvheya ava manhingi sezvandambotaura pakutanga kuti taikwanisa kuti hatidye derere mapuruvheya akabikirwa derere anoita se anodya nemaseruska anonzi machiyaya masikuzapo vakabikirwa vanodya isisi tanga tisingadye zvairatidza kuvanhu kuti isisu tisi macomrades ava vauya vaitoziva kuti oright aya mapuruvheya haasi mavanhingi haasi macomrades so pachikora penyu pane here vakambotyora mukoi vakasangana netsaona munguva iyoyo vakati wandei vakatyora nhingi idzodzidzi
vakasvikira pakufa. Waiti wakarara nomukadzi waifa zveshuwa, kusangana chete nomukadzi waifa, ngosangana chete nomukadzi waifa, pamwe kuita chete battle waifa. Nyaya kuti magandanga ari musango ngaachinda kuma-assembly points yakauya muri kufrandi nini? Yes, yakauya ndiri kufrandi. Ndanga ndiri kugaza pakauya nhinge that was 1979 vachinzi vawirirana kuLancaster, saka kwane ceasefire. Takabva isisi ipapo takaenda right, angari provincial nhingi wedu ainzi Rex Tichafa mpenyu nanhasi aripo. Takasimuka ipapo takaenda paassembly point yainzi Chipinda Pools. Chipinda Pools iri kuChiredzi pamhiri penhingi pokuti hamene kuti rukwa rwerwo runonzanirwa. Ndopatakasvikokemba ipapo. Muri koko zvii zvaitika makembo? And imi morit ndikati makarigamuchire shoko iri sei kuti takuenda muceasefire? Takarigamuchira rakabuda paredhiyo, if not mistaken, rakabuda paredhiyo kuti chivanhu ceasefire, vawirirana kuti tiite ceasefire. Saka vanhu endai mumassembly points. I think vakatotaura nemassembly point acho kuti endai vanhu vakadai endai pakati, vakati endai pakati. Isisi takaenda paChipinda Pools. Chipinda Pools iri kudhuze nokugomo rainzi Chiromwe. Just kuenda kunhingi ndofunga $1 kupinda muChiredzi kubva paChipinda Pools. Chipinda Pools pamhiri pacho apa ndo pane Chipinda Pools. Chipinda Pools inzvimbo inochengeterwa mhuka. Okay. Maererano sei kuma-assembly points? Mumassembly point tanga takupuhwa chikafu, ndo patakatanga kudyawo sadza. Hatina kukurwarisai futi semunhu akamborwara atanga kudya nyama chete? Vazhinji vakarimhanyirira vakazaza matumbu, vamwe vacho vakatoitawo mudumbu naro kuzosvikira tarijaira. So muchibva ipapo makazofamba sei? Ndichibva ipapo ndakaenda muChiredzi, ndakarara muChiredzi. Ndarara muChiredzi zvakanzi chienda kutongogara. Tiri kutongogara ndo makazotorwa vanhu vakuenda kunojoina National Army yanga inobatanidzwa nevarungu. Ndipo pavakazotorwa vanhu vakuenda mumassembly points. I mean morning kuarmy. Inini anofanira kuti handichada futi zvenhingi izvi zvechisoja soja izvi. Ndo patakaenda kune yainzi demob, kwatakadimobilizwa tichibva tatorerwa pfuti. Ndobva ndaenda zvachose kumusha. Ndokupuhwa mari? Ndokupuhwa mari yavari kuti ma50 aya. Pamakaenda kuhondo mamine makore mangani? Ndanga ndine 18. 18. Kuti manga musati maane mhuri? Ndanga ndisina. Handiti. Pachikwata chamakaenda nacho kana muchirangarira makaenda nanani? Inini handina kuenda nemunhu. Okay. Inini ndakazviendera ndega. Ndakaita bokutsvaga ndakavawana. But wavatsvaga wavawana paita question mark yokuti vaitotanga vatombokuvheta kuti ukwane kupinda. Musati maenda mune incident here yamakambosangana nemasoja kana mapurisa asimiri? Alright. Ndisati ndaenda ndakanga ndiri kubhindura. Ndiri kubhindura ndakarohwa nemasoja.
umu mangu mune zvinenge zvima kunge ndaitakura bhandiriya kusainasike uzivi kuti uchii nanhasi zvirimo vakandirova kuti uri gandanga ndakati handisi gandangeni handisi gandanga vakandirova chakaita kuti munhu angu nhongwa otanga ngorowa unzi uri gandanga chii chakaitika musiwo pane road block vaiita samashoulders kana uchitakura zvinhu zvinoratidza kuti munhu yari kutakura munotsvukirira so ndo zvandakaroverwa izvozvo kuti wakazviwana kupi izvi sei zviri kumasaidhi ese ndobva ndarova ndakarohwa staireke iwe mazvana upi ndakangozvarwa ndinazvo izvi umazvavinazvo ndakangozvarwa ndinazvo nanhasi ndinazvo ndokusiyiwa nevarongo vai manje ndikusiyiwa ndobva ndaenda kumusha ndokugara kumusha ndobva ndakazoonawo macomrades aya ndakazvisumukira ndakazviendera so muchibva kutongogara makabva maenda kumusha kudharweni nevabereki ndakasumuka kutademobilizwa vamwe vatorwa vaenda kuarmy vaenda kubulawayo vaenda kuintumbani mwoyo wangu wakarama ndakati akwete regai ndiende kumusha ndova ndatenda kumusha ndokusikuona vabereki varipo varipo vanga varipo vese makasotanga nyaya kuti chia ndichisvika pane mupana wangu akashaya mai manje mupindura imomweya aifudza mombe akarohwa nopfuti kumbe rakabhara dambuka iri ainzi munyaradzi but iye zvinezvi is late ndasvika kumusha ndakugara kumusha ndakatanga kutenga mombe dzangu notumari tuyatoya svikira ndazowana basa panenge inonzi yobhodha gezi ndobva ndapadarwen ndobva ndasumuka ndakati kundosenzera kuno kwete ndobva ndaenda kubulawayo svika kubulawayo kukemberi kubulawayo ndokatakatrena vanhu ndokubva ndagara ikoko zvokuti vana vangu vese vaitaura chindevere vangasingakoni shona ndobva ndazobva kubulawayo ndakati no indauda kuenda kumusha kunosenzera kuti ndinokumusha ndobva ndauya muno ndobva ndaenda apa pamawar veterans ari apa ndobva vanditi munda enda unotsvaga munda uone kuti ungada papi pana paigara mawar veterans ndobva abiswa mawar veterans angari panapa ndobva ndaiswa panapa asi panga pari pafarmhouse panapa kwete ndakatanga kupiwa farmhouse iri kumusoro uko kwakuitwa chikoro izvozvizvi ini ndinokuona kuti kubva kumusoro uko kuuya kunoku ndichazorima ndichidzokera uko hazviite rega ndizvivakire zvangu imba yangu ndobva ndavaka imba ini icho ndochandakawana chiripo icho chishedi icho asi imba yangu ndii ndio yandakafamba nekamba kari padzasi apa kana makaonapo ndobva ndatogara zvangu tinonzwa kuti kune dzimwe dzenguva mafreedom fighters aipedzera arora ana Chimbwiro vanenge akambosangana navo kunzvimbo dzaafamba imimiwo amai pano ndiChimbwiro kwete haazi ndakambenge ndakaroora saka mangoziva mukuroorana panoita mamisi understandings ndobva ndavasiya vanesenza mudarweni
Okay. Mai vacho vandakasiya anga ari mucomrade wezvakare. Alright. Ndakamusiya muDarwin, ariko kuDarwin. Okay. Tadzokera padoroi. Matekenya aikonzerwa nei? Matekenya aikonzerwa pampane twainge tunhata ndo twaita matekenya. Kaiti kaikufuka panzwara panapa kakakufuka apa kobva kakandira mazai. Zvokuti vamwe vaitopindwa nokuku kwese uku nokumagaro kwese uku zvokuti munhu aitadza kugara kana kubata chinhu aitadza. Voita ningi vaitumburana vachibisana uno katova nemazai atochena. Vakaregedza kanotonhikirika ipa kanochechenyera ipapo achingowanda matekenya aya. Pangu ine mushonga wazvo kana kuti zvaizongopera. Mushonga wacho kwanga kuri kutumbura. Paitoita chinhingi so zvapaita manje paingoita kunyeredza so uchingoda unenge uchitsoka puruzira kutochechenyesa mazai aya. Pane paita kunyeredza so uchingokwenya kana kumagaro kuchingokwenya. Manje vaitumburana matekenya iwayo. Kunzvimbo dzidzi dzamakarwira Comrade Zulu, mune here mujibha wamunorangarira kuti apa pakanga paine gamba rehondo? In fact, pavanhu vese vandakashanda nawo ana Mujibha nana Chimbwedo, vanga vane mwoyo wakafanana. Okay. Nokuti vaichinja vega strategy yokuti vaikwanisa kutora mugomo voisa sadza pasi, tora manambukeni ano madhodhi noti asina madhodhi. Anditi reason yekuti vaise madhodhi pamusoro anga yekuti murungu akasvika akada kubvunjana aibva abata dhodhi obva aregedza oti madhodhi oti ndikuenda nowacho sadza rotouya. Motya. Yes. Munharaunda dzamakarwira idzi pane here mucomrade wamunongati ningi akapanduka pazvikwata zvamaifamba nazvo? Munhu akapanduka zviri pachena zvakazikanwa nomunhu wese enzani Nyati. Vamwe havaipanduka as such. Vamwe vaikepichwa. Okay. Handiti akakepichwa akaenda kumwe aikwanisa kutiza, mumwe aingoramba ariko pamwe vaishaya mukana yokutiza. Asi nhasi unoiswa vanozviti macomrades. Okay. Mugocherwa futi chimwe chibage kana kuchikorerwa chokutakura. Chekutakura. So sekutaura kwamaita kuti vamwe vaya vakepswa vaizvozviti nanhasi vari kuti tiri macomrades, kwanditi anga ari macomrades here akabatwa munguva iyoyo? Akanga ari comrade anga abatwa panguva iyoyo, asi akanga akuita zvido zvevanhu vakamukepicha. Handiti one, munhu aita akakepichwa, takaziva kuti kwakepichwa munhu muma every base manga mune yataiti password. Password waiti kana muchienda kubase asina mafoni, kusina mafoni, waiti wakafamba kuenda kubase ngatiti tayambuka kumiruko pane kwamabva kuya kweko kune macomrades password vaikudaidzira kuti password. Handiti woti munhu handiti mazinzo vaiziva kuti munhu wedu. Password yaienda base to base. Okay.
kwakakepichwa comrade akepichwa nomunhu novarungu tisina kuziva kuti akepichwa aikwanisa kuzourayisa macomrades ane password ipi yedu yaanenge aenda nayo handiti ndozvaiitika. Comrades, uri pane matoda kuti mutimbotitsanangurira kana muine ruzivo rwakanyatsa kuti rwemurume anonzi Nyati. Hongu mutaurwa kwazvo zvinongonzi bvurubvuru. Nyati akatengesa, Nyati akatengesa. Right. Nyati anonzi akatengesa. Nyati anga ari member general staff. Akasvikopisira kunoku. Kwataiti kupisira kwokuti kurara nevakadzi kana kuita zvimwe kuita zvinhu zvisingadiwe nezano. Okay. Handitika. Zvobva zvazikanwa waiti wakadzokera uku aiza waipanishwa kana kudhimotwa kubva parengi. Chinhu chakatsamwisa Nyati ndechekuti akadhimotwa kubva parengi yanga anayo kudzikiswa kuenda musection. Ndopaakatsama ndopaakatiza kuenda kupi kuvarungu ndokutengesa. Nokuti ndiye akaurayisa vana paNyadzonya. Nyadzonya yakafiwa baba. Vamwe vakaenda nomvura. Ima muri kupi gore? Pakarohwa panhingi ndanga ndiri kuDoroi. Pakabhombwa pachimoyo ndanga ndiri paDoroi. Ndege dzaitotenera mukembi matanga tiri. Nemarefugee aya takazovati endai munotsvaga, endai kukavha. Kwataiti kukavha kumiti yavasingaoneke. Dzaitenera muDoroi. Ndichitasa makore amakaenda gore ramakaenda 1973 ndimi vamwe vatingati vakasangana nanhari nana comrades Badza. Right, ana comrades Badza takasangana navo. Ana comrade Badza vakapanduka. Kupanduka kwana comrade Badza handina information yakazara. Kupanduka kwaBadza vakapanduka vachibva nechekuZambia. Vauya vasvika vanenge vakatouraya macomrades nhari Badza. Vakauraya macomrades. Handisi kuziva kuti vaivaurayira chii. Ndofunga kana kuti vaivabvunza kuti chii. Handiti. Ahora sotora kwamaita kuti manga musipa apa. Handei pari zvinezvi takunopedza chirongwa kuti upenyu hwenyu mimi semawo veterans wakamira sei? Upenyu hwedu isisu comrade wangu uri tough. Whether ucharamba kuti hausi comrade, uri comrade wakabva macomrades puse puse. Vabereki vako pamwe vatori macomrades. And hapana kana angaite uyu mufano yari apo. Iwe zvauri ipapa. Hakuna asina hama yakafira muhondo. Munhu wese ane hama dzakafira muhondo. Ungawa usingadzizivi but dzakafira muhondo. Upenyu hwatiri kurarama upenyu hwakati omararei. Kusiri kuti nokusashanda tiri kuedza kushanda but we are failing kuti timite target. Hatisi dai hurumende yedu yakatibatsira. Pane information yokunyepa yokuti amawo veteran akapuhwa ma50,000 vakatengera mbudzi, monomombe, makabeji. Information youtengesi iyoyo. Information youtengesi. Hakuna munhu akambodaro. Dai vakatitsumudzira. I think zviri nani. Nokuti paye vaigona kuva vaitengera makabeji nenge. Mazera takanga tinaro paye ranga riri diki.
tanga tiri vana vadiki izvi takura taakuona taakuziva basa remari ngavatipo mari shomanana yekuti tibooste zvatinazvo. Imimi sevakuru vanga vari kuhondo, memba dzegeneral staff nehigh command, mune chitsidzo chamaipanana muri kuhondo kusanganisira mukufa chaimo. Chimwe chacho ndechekuti comrade takukusiya pano, tokuradzika pano, kana hondo ichinge yapera tozokutora. Ende sekutaura kwamaita nepotsi nemakanga minayo kuhondo, madzoka neutungamiri hwenyu sei musina kuzadzisa zvamakasiya maudza vamwe venyu musango? Kuzadzisa zvinhu zvatakasiya tataurira vamwe musango tiri kuradzika panapa. Comrade kana hondo yapera ichazoya tokutora. Zvaifanira kuva zvakaitwa nehurumende. Ndo haifanira kuenda kutora. Just imagine kuti yezvinhu ndakawana hama yangu iri kunzi yakafa, yakafuchirwapo, toda nawo neitora. Moza ndobudisa mari yangu yomuhomwe. Pane kuti hurumende ibise mari yayo inotora mutumbi uyoyo ichiiwisawo pakanaka. Saka inyaya yemari nekuti hurumende haisi kuzadzikidza zvatakauyererana. Nokuti kuhondo taiti tichanoguta tava kumusha. Comrade ndoda kutaura kuti kwanga usina maplates, anga ari mashoma, kwaikwanisa kuya marukurutu. Uziva kuti aienda unoisirwa porridge muheti yake ogonwa, sadza muheti yake ogodya. Tichiti tichanoguta taakupi? Taakumusha. Iripo yainzi emergency porridge zvakawanda wanda kudaro. Taiti tichanoguta, ende vacho vaitaura vacho tisu taitungamirira vanhu ivavo. Iye nhasi unoyu kana ndakaenda mumarondera patinoita meeting, vanondibvunza macomrades kuti hatisati here tasvika kumusha, ndinopererwa, hatisati tasvika here kumusha. Ndingamupindure ndichiti hatitoda mhinduro, hamusati here masvika nevana vamaitungamirira kuhondo? Tasvika. Takasvika. Ngavakutika zvamakavapi. Ndomugutisawo nezvo zvandiri. Ndimika mashefa acho kati saka vana vari kuchema kwamuri kumarondera. Toda mhinduro, vamwe havasi kusvika kwamuri. Vaudze kuti vakomana. Kuti umuudze chokwadi unoita songo uri kupandukira hurumende. Handiti? Unoita songo uri kupandukira hurumende. Vanhu ava vakura. Vamwe vacho even vari pasi chaivo chaivo. Munhu hazvide kuti akafa haaoni, anoona, anomuka. Vanoona the situation yatinayo izvozvizvi, kuti situation iyi haina kumira zvakanaka. Zvimwe chete zvonichidzwa muchitaura, makataura kuti maiti mukasvika munzvimbo maiudza midzimu yeku nekukumbira nekumuka makuseni muchinamata kupira mudzimu muchizoita zvamaiita. Zvinhu izvi handinyatsoziva kuti pamaizviita muchitaurana nemasvikiro nemidzimu yenzvimbo, maingoti chete here ndezvemuhondo kana kuti ndiyo yakanga itongori tsika nemagariro edu, asi zvatisina kuzoramba zvichiitwa nemhuri yeZimbabwe pawana nyika kuzvitonga kuzere? Midzimu ndofunga namba kutaura kuti chapungu chaiuya chichiningirika changa chiri chiichocho midzimu. Handitika touya mudzimu wega wega
munhu wega wega ane mudzimu wake wakamuchengeta muhondo unova waakasvikopira auya kuno kumusha kuti ndadzoka Okay. ndadzoka kusaka mudzimu kare kare vaidaiso kusati kwane zvipatara izvo vaiti mwana akarwara vaiomberera mwana achipora saka midzimu iriko izvamuri izvozvizvi muna mudzimu iyi pane vanosiri kuteedza mudzimu izvozvi pamwe vatobheuka nomota saka mudzimu hama yangu iriko handizivi kuti ndakupindura here tichitarisa ipapo tichitarisa chikwata chinonzi chemawar veterans tiri kuona zvinezvi kune mawar veterans akakabata futi kuita ana mujibha tinonzwa kuti vanenge vachinzi dzimwe dzenguva yaiti kuvhetei zvichida pane urongwa hwekuti vagozowana 2 kana 3 zvebasa ravakaita kosei homwe dzemudzimu iyi dzisiri kushedzwawo panoitwa urongwa hwekuda kutenda vakabatsira muhondo yerusununguko zvinova zvinhu zvamunotoziva nemi matota kuti muchisvika kwazimunya makatanga kutsvaka pamba pesvikiro vanhu ava dzinza ravo ngatiti homwe iyo zvichida nekufamba kwenguva zvichida yakaparara asi mudzimu uyo unoramba uchiita se uchienda kana kuti mhuri yake ichiriko sei musingavataure nezvavo tichinzwa kuti vashedzwawo kunzi vane midzimu yekwazulu vane midzimu yekwatafumanei tunozikana matotaura mega imimi ende munotoziva panzvimbo nepanzvimbo pemasvikiro amakasvika kuchadereka kumuzarabani kwadotito kwazimunya munotoziva nevamwe venyu hongu vamwe vakazopara kuti takatosvika pamusha unonzi wekwani kosei vanhu ava comrade musingavataurewo panyaya idzi panyaya idzi ndakatariswa ininiwo ndinocheuka kumashure kana ndisina kutariswa ini ndinocheuka sei zvakafanana nevana ava vaiti vatainyepera kuti tichanoguta taakumusha ndakatariswa ndinotariswa kumashure kwangu kuona kuti ko ava vandakashanda navo vanofanira kuti vawanewo chinhu moziva pakuvheta chaiko chaiko gaza ndini ndakaenda kunovheta gaza mai manje ana chimbwido nananhenge nanamujibha ndini ndakaenda nevamwe vangu nana matengo avo takaenda kunovheta takatovaona vamwe vatakasiya vachiri vapenyu vakafara handizivi kuti vakazopiwa here mari havana here izvo handichazivi muna here comrade wamakarwa naye wamusiri kuziva kuti pakapera hondo achiri mupenyu here kana kuti wamukadaiwa kuti ari kuhero webhuru wangu kana achindiona ngaandibate timbotaura ya ariko anonzi Joseph Chishiri anogara pamavhuradona apo ndikwaari kugara hapana communication handizivi kuti mupenyu achiri mupenyu here kana kuti akafa handiziva aiwa tinotenda nokuti pane mumwe musikana ainzani musikana muchazotida aimba chimbo chokuti vachitepo kufa vachitaura shuwa munhu anogara achiuya munhu kusi kutanga ari musikana wangu anogara achiuya mupfungwa mangu naduiti anogara achiuya mupfungwa mangu kana even ndakarara so ndotanga kuita songe ndiri kumuona zvakaipa duiti akatsakatika
uyu musikana wokuimba muchazotida uyu anga ari kufrance muchazotida aiyo anenge akabhombwa pachimoyo information yandinayo okay nomumwe musikana ainzi Sepia anenge akafira ku panonzi painapa achatonderi zita racho anditi mashoko enyu comrade Zulu tichivhara chirongwa chezara nhasi kumacomrades nemhuri yeZimbabwe ndeyekuti chii? ndinoda kuti vamirire pamwe president achavapawo chokuti vagute nokuti zvamuri kuona kuunyana kwandaitako it doesn't mean kuti kuchembera inhamo wakatarisa makore apresident nemakore angu apresident ari pamberi angu ari pasi asi inini ndachembera iye achiri kutaridzikawo zvakanaka ndakaguta ndotaridzika ganda rangu rinotaridzika zvakanaka ndinoda kuti maoveten ashinge tinosvika although tiri kufa asi vamwe vedu vachasvika chete zita rekuti sezvo tichiuya takuti tichirasika pazobuda zita rekuti hondo. Handina kunzwa zita iri richitaurika panhoroondo yehondo yenyu, asi kunoku vamwe havatoziya mafunga vanotoziva rekuti hondo. Rakauya sei iro? Zita rokuti hondo sekuru wangu inini hazvara sekuru vazozvara baba wangu vainzi ahondo kose. Hondo kose handiti zvokuti mwana wangu ari kuHarare anotonzi hondo. Ndo pakabva zita iri kusaka ndorataakusenzesa tese kuti hondo kose but havachati hondo kose vangoti hondo hondo kwese. Alright. Ndati pamwe makaita hondo kuno no vanhu vakati apo pane hondo pakati apo pane murume wehondo. Ayo. Handiti ya. Ayo ndakukutendai baba nenguva yamatipa pazara nhasi. Neno ndinotenda. Tinotenda. Ayo zvokuti mafambira zvishoma. Zvakareba zvimwe zvacho. Ayo imi ndima ambito dambura migaka ndatoti nhasi ndotoswera pano. Zvinoima bva mangoti ayo ndoda kudambura kwakuti pfungwa dziri kufodya. Ayo. Ipapa apa pamwe kudai pamwe vanokwanisa kucheuka votitarisawo kutoona kuti tiriko. But asi vachacheuka zvavo. Ndo zvatinoziva. Handiti. Aya tinotenda. Kuwandirwa chete. Mavanzwa comrade Chris Zulu nhoroondo yavo vati zvinhu zvavo zvakawanda asi vazongotaura vachingotiwo muchidimbu. Pana bhururu wavo wavari kutsvaga agere mumavhuradonha umo kana paine vanomuziva kana paine vakambonzwa zita iroro nekuti makomrades akawanda abva kuhondo anoenderawo mberi zvakare achishandisa mazita avo ekuhondo. Kana paine hama neshamwari dzinovaziva ngavatibate tivape nhamba mabhururu ataure vaonane. Kana muriwo kunzvimbo dzakasiyana-siyana mine shuvire kuti aiwa inini ndoda kutaurawo nhoroondo yemafambiro andakaita muhondo yerusununguko, tibatei panhamba dziri kubuda pascreen. Tinoronga tobatanidza touya ikoko. Tiri kuno kwaKesare kumarondera Mashonaland East Province. On behalf of my producer Frank Wesere, my name is Robert Tafumane. Keep watching the program The Forgotten Veterans. For now it's bye-bye. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I die to see,
I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumakomo Zimbabwe Aiwaka imanya takabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumakomo Aiwaka imanya takabatesa tikichingira Zimbabwe Vakomana vasikana Zimbabwe Magori Zimbabwe Aiwaka imanya takabatesa